Nanzingwe lina mabalabala. Nanzingwe lina mabalabala. Oh. AGI 1 2 4 4. Yee, mutendi. Hey no pitori. Bwa. Pano pana mufuti. Hey no pitori. Varume ngavafe tizorore. Nyalo. Mutendi, ndiri pa crime scene izvo zvekutaura kuno. Crime scene yeiko? Uya pana mupfuti. Izvezvi zvitiite copyright strike. Murume wako uri pano. Iwe, murume wangu hapana aba inini, wakabuda wakaenda kuPretoria. Ndozvendiri kukuudza, murume wako uri pano. Ndine overwhelming evidence. Ndati murume wangu hapana aba wakabuda. Ndine overwhelming evidence mutendi. Zvose izvo. Uya paposto. Ndakado kumirira izvezvizvi. I'm watching out for you. Mira ndisvike izvozvizvi. KuPretoria kupiko uyaone Pitori iri kuno uchazvionera kana wawe. Manya. Ahoy makomrades ahoy. Chico. Aiwa. Chico chamate ahoy makomrades. Majaira kutora varume vavanhu. Kutora varume vavanhu. Manje mira mama V. Aiwa ndowamirira mama V. Kana ndinamera kuwamirira. Rega sviki. Chico, mbuya Chico. Nai. Chico mbuya. Nabvonko ndichimhanya Chico. Waiona mota yemurume wako pashapa. Waiona mukadzi uyu wagara une mbiri yake. Mukadzi uyu. Mbuya. Tomudhala basi. Mandibvunza mbuya. Nai Haisi mota yedu iyo. Baba vhai panganga pachirorwa akaenda kunohaya mota iyo ku-reliable car rental. Tikanorenda tikapedza muchato tikadzosa. Haisi yedu mbuya. Exactly. Vanorendesa magonyeti. Kuhaisa kuda uchida utama kana uchida kutora kuzvinhu buda muno kuenda kunze kwenyika vanohaisa magonyeti awo. Ndokugosoko. Mutendi unondipa heart attack. Yakahaiwa potsendi wakatohayawo. Mbuya ndi muri kuzviona ka. Haisi yedu. Ani muri kuzviona mbuya. Kana munhu achida kuenda kuairport vanopa airport shuttle omutransporta kubva. Kana usina driver vanokuhaisira na driver wavo. Omushatla. Omushatla. Andi muri kuzviona mbuya ka. Kana zvimwe zvinhu shwaka. Ayo kana zvimwe zvinhu kana zvitaurwa ka. Tangai masefa zvinhu zvinotaurwa mazvinzwa. Tangai masefa zvinhu zvinotaurwa nokuti ka. Aiwa pana pamunomboti mutendi wechiko. Slow down. Yokuita seko.